Vanhu mangwana anokutizai. Mumvesesa? Eh. Funa kubudisa nkhani chati ipo pano Ah. dzuro ndatamangisa mwe pano dzuro. Hanzi mangwana nezuro ndakadzingirira vamwe panapa. Ada tite kabisa. Vachida kuti nhau dzavo dziitwe kabisira. Madhara wekupombora ule. Baba vaya vekurara nevana vavo vaya. Mvesesa? Bwino. Mulidana dzukuru. Hanzi makadini vazukuru. Bwino. Iwe chakuyamba iwe musikana. Iwewe chekutanga musikana. Uri fiti one. Uri muroyi here? Eh. Uchira manje. Ombera maoko kuna sekuru. Bwino. Iwe kutaura kwakuchito. Kutaura kwakuita uku muzukuru. Ukushishidzirwa mbo one. Uri kushishidzirwa here? Hayi, Bwino. Iwe murabashu. Baba. Uri fiti one. Uri muroyi here? Bwino. Ushishidzirwa mbo one. Uri kushishidzirwa here mukutaura kwauri kuita uku? Bwino. Zvakanaka. Iwe. Iwewe muzukuru. Buda iwewe chakuyamba yamba. Chekutanga tanga. Nkhani ndachitika popano. Nhau yakaitika panapa. Ah, udakarisana wanguruka iwapo. Ah, uri kuona wakagarisana navo vana mbuya wako ava. Vakatanga kubwera popano na familia zawo. Vakatanga kuuya pano nehama dzavo. Kuzomva kuti nkhani ya mwana dzikubva kumui kwatu dzikuchokera kuponi. Kuti mwana wavo musikana muroora wako iwewe zviri kunetsa paari zvakanga zviri kubva kumusha kwavo here kana kuti zvakanga zviri kubva kupi. Ini kuyangana pamira vanga. Sekuru ndokutarisa mugirazi mavo. Kuyangana kuti ah nata zvinhu zvikuchokera kudalolowa musikana. Ndokuona kuti ah zvinhu izvi zviri kubva kwakaroorwa musikana muzukuru. Ah vakati tikachite tanda nkhani. Aiwa vakati saka toita sei kune nhau iyi sekuru. Ini ndakauza nonte problem rega tichite go back to sender ubwere. Ini ndikati ah hapana chakaipa ndoita go back to sender akabata zvaakabata pamwana uyu zvidzoke kwaari. Iyo iyo uchita go back to sender. Kwakuitwa go back to sender. Iyo kukanga. Iwewe ukaramba. Kubwera kupano. Ukaramba kuuya. Anzako akaenda kwa kwa mfumu. Mwakoyo wakaenda kwa mambo. Kufika na, na, na kwa, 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 kwa mfumu kule. Wakasvika kwa mambo kuya. Paswa mpulisa wa mfumu. Vakapiwa mupurisa wa mambo ikoko. Vakabwera popano. Mupurisa wa mambo akasvika pano. Impano vasvika popano kananda mfiti ya masiya kuru big fiti. Ini ndikati aiwa kuya mauya henyu asi muroyi wamasiya uyu muroyi mukuru. Kuyangana uyu mwamuna wako kwa. Uyu murume uyu murume wako uyu. Newe mutsikana. Nemi amai. Mavhesesa? Ndokukupatani nkhani yanu. Hanzi ndokukubatai pauroyi. Kuti iwewe ndokukonzeresa mbo nkhani. Kuti mimi ndimi kukonzeresa nhau zviri kunetsa pamuroora. Mavhesesa? Mavhesesa here? Iwe ndokupata mbo kuona nkhani yako, nkhani yako ufita udabvira udabvira nawo patali. Ndokutarisisa nhau ndokuona kuti iwewe uroyi hwako wakabvira nawo kare. Mavhesesa? Mavhesesa here? Ufiti wako iwewe. Uroyi hwako? Wakauraya nzako wangoda parikwa nambo. Wakauraya mwako wakanga wakaparikwa nawo. Ndikunama. Wakanga uri pabarika iwe ndokuuraya vamwe wako wakanga uri pabarika nawo ndikunyepa here? Hayi, hamunyepi. Ndikuda chadidi? Handikutaura chokwadi here nasekuru? Uchira manje. Ombera maoko nasekuru kana chiri chokwadi. Chachiwiri pomwe? Chechipiri. Uyu muroora wako mbo. Uyu muroora wako wakagarisana naye iwe. Ada kutadzira chani? Akakutadzira chinyi? Hakuna. Kotano murera vana? Kosei uri kumuurera vana? Hakungova kuroyi. Kungomuudza kuti iwe pano muroora pano kufuna rini? Kungomutaura kuti ah muroora ini pano handikuda hangu. Umusiyambo atsvaga mwamuna mutenge tsvaka abare vana. Womuregedza hako svika achinotsvaga mumwe muroora mumwe murume achimubarira mwana iye woregedza kurwadziwa. Ah but udabayanga vana ngasi. Waudamubayira. Saka izvozvi so uyu wakamuurayira vana vangani? I6. Bwino. Iwe una mwana? Une mwana here muroora? Ah ah handina. Chii chinoitika kwauri? Ah ndongotakura nhumbu vanhu vachifira mudumbu vamwe vachibuda vari vapenyu vachifa vanochinja kuita chinhu haambohwisisi kuti anenge ari mwana here kana kuti chii. Bwino. Iwe akuita izvimbani? Amai, ndiani Akuita izvi apa mbani? Akuita izvi ndiani zvinotaurwa nemuroora izvi? Ndini. Kuchiita tani chocho? Hanzi muri kuzviita sei? Tsanangurai maitiro amunoita amai. Paufiti wako. Ah, ipapo sekuru ndokumbira. Bwino. Ah, ndinenge ndisingambouzivi. Uyu mphepo basi nokubwera? Eh. Ukunama. Unenge unaye. Ukunama. Hanzi uri kunyepa muzukuru buda Ah, pachena. kutaura Bwino chokwadi. chakuudza ufiti wako iwe. Hanzi chakuudza uroyi wako iwe. Bwino. Eh, ah, sekuru hapana chakaipa. Iwe. Iwewe. Lero lero. Nhasi uno. Zvatakuchita manje. Zvatakuita. Popano. Popano. Tinachinja moda. Eh, tida kuchinja maitiro. Mamvesesa? Munhu akurodza. Munhu anoroya. Na nkhani ya ufiti. Nenhau yeuroyi. Zvatakuchita tiri Kanengo. Zvakuita sekuru Kanengo pana. Kutanga mwedzi wapera. Kutanga mwedzi wapera. Zvatakuchita kupano. Zvakuitwa pano nasekuru. Anzakwa. Vamwe wako ava. Vaiburitsa kubhiri. Vaiburitsa mari. Vachirapisa mwana. Vairapisa mwana. Vachienda kumaprofita. Vachienda kumaprofita. Vachibatsira vachidzamba kuti ndiwembo kuchita zvinhu zvina mamuna wako. Ndo zvakanga zvichiitwa nemuroora wake nemhuri yake. Vakanga vachienda kumaprofita, vachienda kuzvipatara, vachizama kuti varapise mwana wavo. Iwe vakanga uchiziva zvako kuti ndiwe waikonzeresa rufu nematambudziko akanga achisanganikwa nani? Ndizvo. Nawo nemuroora. Ndizvo. Ndizvo. Eh. Bwino. Iwe mukurungai wacho. Imi vamukurungai. Mukabvisa kwambiri zingazi. Makabvisa mari. Yandotoziva yandakabvisa ine marisiti 4000. Bwino. Kupita kwera nako kunense yakunese yakufambisa. Zvese nemari dzakauya iko kunoku here nemari dzako dzekufambisa? Ah, yakasvika kuno kuna sekuru nekufambisa nezvese inosvika 5500. Bwino. Chakanaka. Tisingatoisi nekudya kwataiita nekutomukwidzawo nemusikana ndokuisa yandakashandisa. Bwino. Chakanaka. Bwino bwino. Iwe. Iwewe muzukuru iwewe. Ukuona kobiri kulana nzako? Uri kuona nhau mari iri kutaurwa navamukuru vako? Ah, ndiyo. Yokuibva? Mainzwa here baba? Bwino. Mukuti tani naye nkhani mene. Hanzi uri kuti chinyi nenhau yemari? Iri kobiri handisi kuifuna. Hanzi ini handisi kuda mari yako. Unoda chandidi? Handisi kuda mari yako. Asi anzako uda bhorotsa iwewe. Asi makabhurokesa ana mukurungai wenyu. Nangani aufiti. Nenhau yeuroi. Mukuti tani nangani. Uri kuti chinyi? Revani chandidi? Taurai. Pamari iri kurehwa nasevere vangu ava, ini ndinoibvuma kuti mari iyoyo ndinofanirwa kuibhadhara zvakakwana chaizvo. Uchira manja. Ombera maoko kuna si. Ndofanirwa kuibvuma. Ule uudze musika vantu. Utaure kuna musika vanhu. Wakasimudza maoko. Wakasimudza maoko kuna musika vanhu. Uchireva chadidi. Uchitaura chokwadi. Relative. Ndinotaura chokwadi pamberi paMwari kuti ini mari yakashandisa severe vangu ndofanirwa kuvabhadhara kuti vasununguke moyo wavo. Vafare tigozuva tose tichimhorosana tichifambidzana. Bwino. Chakanaka. Kobiri kuipakala liti. Saka unotarisira kuti uzobhadhara riinhiko mari yakashandiswa naamukungai wako? Ipapo sekuru handinga. Chakugurisa lero tinogurisa chokuti chakuti chofuna kupakala kobiri. Ipapo ndinotaura chokwadi. Ndanga ndine chindangariro yekuti ene zvazvakwanisa ndawana bhaya. Ndaibudisa tractor yangu, ndobudisa badza rangu, ndobudisa chimhuru changu. Ndo zvandanga ndichironga kuti ndokuti mari yacho ikwane, nokuti zvimwevo vanhu vanenge vasingachidi kudhurisigwa nokuti zve zviri zvidiki. Bwino. Iwe, dzura mukadzi wako ndizvo? Zviri kutaura mukadzi wenyu ndizvo here baba? Mukubudisa chani? Muri kubudisa chii? Tachida kubhadhara vana severe. Bwino. Zvinhu zvavo izvozvo. Bwino. Zvakanaka. Izvi ndandinomo wakanga tonoda gejo retractor, tractor yangu yakafa. Saka ndinoda kuitengesa. Kandaitengesa ndobhadhara vana severe. Bwino. Imi mafara mukumabva? Mashoko muri kuwanzwa here ana mukuru? Mukuona nkhani kuchitika manje? Ndoona uri kuitika manje. Vanhu vanhu ndifuna kuti munhu achiita ufiti. Ndoda kuti munhu anenge aita uroyi. Ndakampata munhuyo. Ndikambata munhu iyeye. Ndiyakubhadhari ikobiri kwaine. Ndiyakubhadhara mari yako na sekuru. Nekubira uda buritsa wewe. Nemari inenge yakaburitswa nemunhu ari kuroyiwa. Kumvesana? Pana aumirwa mafana ndikulewa? Pana ari kuomerwa here nezvandiri kutaura? Hapana. Pana kumbuka mafana ndikulewa? Haya, hapana sekuru. Kuchita mawa. Kuitira mangwana. Iwe ukobiri yakuchosa kudzamba kuti ukobiri yakuchosa ikobiri ya ufiti wako mbo. Iwe kana wobvisa mari ngaikurwadze nekuti uchaziva kuti mari iyi ndehuroyi hwangu. Ah, ndizvo sekuru. Bwino. Iwe une mafara sai? Enda sekuru ndauza kuti huroyi hwakamira sei pana murume nemukadzi ava? Uyu wacho ufiti uyu fiti mbo. Mamuna. Hanzi murume wacho na muroyi futi zvakare. Uyu akatenga zvikwambo zvekutsigira pamuyi. Vakatora zvikwambo zvekutsigira pamba. Uyu fiti wacho anobva nawo kumuyi kwachi. Uyu ana muroyi wakabva naye kwaakabereka. Akangorwadziwa basi. Akangogumbuka achito. Namuntu basi. Ngorwadziwa akangora. Kusvipira mate pasi. Akasvipira mate pasi kudai. Akagadzira mangwana acho. Akagadzira mushonga wake. Muntu akutofiriseri. Munhu ane kufa papo. Uyu musikana uyu. Uyu muroora. Aita akangomuyangana so. Aita akangomutarisa kudai. Changomupata mutima wacho. Zvikangomubata mama. Atakura patupi. Akatakura. Ambereka chinhu chisingambodzikamba. Anobereka zvimhuka zvisingazikamwe. Wamvesesa? Ini ndikunama? Iyo ndikunama nkhani ndikunama. Ndikunama. Uyu fiti. Muroyi chaiye. Akauraya vanhu 6. Akauraya vanhu 6. Iye udauraya nani madzina udauraya? Mazita acho akauraya nani? Mazita vapi? Uyo akauraya kuna anzi ah. Ah, mazita avo handichamazivi. Ah, vawandisa. Hayi, vatatu chete vandoziva. Asi mazita avo ndo andisingazivi. Ko uku? Uku. Mazita avava? Ah, vanhu vauraya vangasi. Vanhu vauraya. Isikisi. Saka iwe waitoziva zvangu ndokuchita zvinhu zvozvo? Ah, ndandisingazivi. Ah ah, iwe. Ah, kurowa ndairowa asi ndaifunga. Iwe, pankhani utoziva kuti apa ndinachita minkhani mene. Ayo, unobva kuti ndichauraya. Sekuru, ipapa pamototaura ndopotanga kuti ndizive kuti ah, ko ndaizviita ndiri pai. Kotani kokushupura mate ushupura tani mate kungobhoikana basi kuchireva. Ko iwe paunosvipa mate uchibhoikana uchiroverera. Ah, kuru ipapo ndofunga ndakandisini. Handidi kukurambirai ipapo ndoti ndakanga ndisini ndonga kuda zve tingoti kana nguva yazve zvasvika iwe saka ufiti ufuna kuti utsutsuke one saka uda kuti uroyi hubve here kana kuti haa ndoda kuti kubve kochinzira kugadzira muroro wako zvimutumbu ko zvinhu zvakugadzira muroro wako zvino ano zvimatombo ari mutumbu kamatombo ndoda kuti zvibvisiwe zvibve achibatawo vana bwino apa mamba kuzvidziva mamba uri kuzviziva here kuti kuti uri fit kuti uri muroyi Ah, vakatozviziva nokuti muporisa wake wakaenda vakakudzwa pamakauya pavakauya iyi ngandifana ndiyotozopinda tese kuchekuti kabvisa zvinhu izvi iyi nawe unoda kuti itozoenderwe nemedia unobvisa zvinhu kumba kwamai avo vanhu aone mbo zvinhu aone zvinhu izvi umvesesa kumba ndozvandandichidoda sekuru ndoda kuti tinde kumba handidi kuti tisagare toda tinde kumba muroora abvisiwe zvaanazvo iniwo ndibvisiwe zvandinazvo ndisare ndave munhu usina kana chimwe chinhu iwe nhai muroora part 6 nhumbi apa chii chaitika chimboti just muchidimbu so chii chaitika kuti uzosvika pakuti a ah, rega ndimbonotrayawo even kwasekuru Kanengo Chaitika ah, vamwe ava ndo vangadotsanangura mama kozi ndo vaiziva kozi zvaiti zvikandibata ndisina chaziva. Oh. Mama ndo vangadotsanangura. Alright, amai titsanangurire zvaitika pamwana wenyu. Eh, panhumbi yekutanga. Eh. Eh, mwana wakatiziswa mumusha mavo. Eh. Atiziswa kudaro. Ndonga wangoita mazuva matatu ari ikoko. Tikaona severa vakutuma munyaya nekukurumidza. Kuti a ah, tatuma munyaya titsvagirai kuno mwana wenyu zvaakuita hatichazvinzwisisi. Ari kuita sekuti ari kubudirwa navatete. Achiita seari kurohwa nezvinhu. Kuti ah makore ose mwana wavanhu pane 18 years hatina kumbozviona chero kuchechi chero kupi kwataenda naye. Haana kuita kana dzungu. Zvangotanga aroorwa. Abva achiuya naye. Ndobva vauya naye kumba. Vakatouya nemotikari yamambo ivo vaya ndovakamatakura. Mwana uyo asingambozivi zvaari kuita uko. Ndobva vasvika naiva vasevera. Ndobva vasvika mwana isu pamba utiona mwana osvika vakamubatirana. Gumbo iri neruoko woita semunhu uya odii wastroke. Wotoita semunhu wakabudirwa. Vasvika naye paya dzabhadharwa mari dziya. Vanhu vapedza kubhadhara mari dzichingoverengwa mari. Woita sekuti zvinhu zvakutotaura kuti ngaadzoke kuno kumba hatidi handidi. Handidi kuti aroorwe ipa ngadzoke kuno kumba. Zvoita sekuti zvimwe zvazvo zvakutaura ndezvikuita sekuti ava mai ava vane mwana wavo mukomana wavaida kuti mwana uyu awanikwe nechi nemwana wavo muri kunzwisisa ndokutaurwa kwazvaya zvakuitwa nezvinhu zvanga zvasvika papi pane uyu ah isu tikati toita ivo vangapupura varipo vanga vari vanga vasiko kumba kwangu ndivava asi severa vanga varipo vana baba vakati ah zvinozoitwa sei mwana uyu une zita ratete saka isu ovhunziwa oramba achivhunziwa neminamato vanhu vachimupisa neminamato zvinhu zviya zvakuchinja zvoita sekuti vatete vanotaura kuti ndiri dambudzo ko ndiwe dambudzo unodei pamwana hapana hapana zvandiri kuda ndobva tango vanhu vangoti anga vachirara ndobva zvapera zvakadaro ndokudzokera kumba kwake adzokera kumba kwake inhumbu yaanaye yekutanga iyi ndokubva uyu mwana uyu asvika kumba kwavo kudamba mai vake ava ndobva vati ah, muroora ndokupa nzimbe udle nzimbe ndobva apuwa kwa chinzimbe chakadai ndobva achimenya chinzimbe chiya ndokudla paangodla chinzimbe chiya manhero acho kwava kangokosora ndobva atotanga kubhilita mimba yayo ndokutodii ndokutobva tikangoti haa izvozvo hatiri kutevedzera zvinhu izvozvo ndongobva tati haa pamwe miscarriage yekutangawo wakatozofona tosevera kuti ah muroora wangu nhumbu iya yoda kubva tikati haa mheno zvinowanikwa ndobva tatoziva kuti mwana uya yabva pamuviri vamwene vake uyu chaivo chaivo vanga vachiri vapenyu vasati vafa ndobva tatosangana pachipatara ava vana kuuya ipapo padhuze dhuze asi havana kusvika wakasvika ndivamwene vake chaiye ndobva mwana uya apiswa kamwana kai kapiri chake 6 months tikati pamwe ihwani kai wabata imwe yechi2 Wagara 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 asi hatina kutomboziva kuti mwana wedu watova futi nepamuviri nekuti chinotori chinhambo pavanogara nepanogara ini. Ndobva ndatozonzwa zvekonzi mwana wenyu waita pamuviri asi ari kusinzwa zvakanaka. Unonzwei? Ah, mheno zviri kungoitika pari. Ndozoona futi vaya vakatakurwa futi nemotikari yamambo kumba kwangu futi. Mwana uyu asi akatofa. Munoziva kunonzi kufa? Akafa. Waiti akangorara kudero wongoti akati woita semunhu unouya unoita zvekucha. Wongoti zvongopera zvakadaro. Apa anga ane nhumbu yaane 8 months. Ndokubva vanhu vati tinde vanhu tikati indai nemunhu kuchipatara, ndai nemunhu kuchipatara vanhu vakangoti ah ngatindei naye kuchipatara. Achisvika kuchipatara moziva kuti manesi ende muroyi wakangwara hatadzi kuisa chinhu chinozikanwa kuchipatara chinonobatwa chichinzi chii. Eh. Ndobva anzi BP. Mwana uya ndokubva abuda akango mheno zvaanga akangoita mutsiba uyo uchiita sewakatovhomoka uyu achibuda ropa mumhino nemumuromo. Ah, isu tichibva tati i izvi ndezvenyu izvi ndobva vatakura chitunha chavo isu takatora mwana ndobva tadzokera kwedu vakatora chitunha chemuroora wavo ndobva vadi vaenda isu mwana wedu ndikatora ndikaenda naye kumba ndobva tanogara tagara futi ende nhumbu dzacho dzasingatani kubata tagara haana kumbogara kana six months ichibata imwe futi yechi three Ah, ndobva ndati ndoda kumbozviona kuti chii chinomboitika yasvika paseven months ndobva ndati angambouya kuno hmm. mwana uyu tione kuti tidi tifambewo naye tichifamba naye tichifamba naye asi kubatwa vaibatwa isi ahi ndaisingazvibhilivhi eh. unonzwa zvandotaura eh, kwataifamba zvaibatwa eh. asi ndaisingazvibhilivhi nekuti a ah, vanhu vanoda kugwisanisa ngatimbotsvaka mhepo iyi hmm. pamwe mhepo yavatete Saka iyo mhepo yavatete iya yakatozongosvika umwe musi ikati muri kuti ndii ndiri muroyi ndiri kuuraya vana vadambudzo eh. handisini fambai muzvibate muone kuti uri kuuraya vana vadambu ndiyani hmm. ini handisini ndiri kudini ndiri kuuraya vana vake ndava kuenda handisi kuda kugara pamwana uyu ndokubva zvadii paya mimba yasvika paseven months mwana uyo wangoti umwe musi kuti handoda kudzokera kumurume kutefi kune murume wake ndokubva darika achipiwa mapiritsi muchipatara asvika ikoko wakanogara kuda two weeks ndobva azodzoka kumba dumbu ranga rakura kudai eh. ndobva dumbu raya tanga kudzoka musi wawasvika akati ah, kwe dumbu rako seven months sei radzoka kuita chidiki diki kudai imbouya ndikutarise ndobva ndadomutarisavo inoti ndomboitawo zvekunyengetera vanhu vangu eh. ndobva ndamutarisa ndowa kuti ah ini andimbonzwi kuti mune munhu mudumbu uri kufema ini eh. mangoti sei manhero acho awa ndatozviona kuti mwana unenge afira mudumbu Takati ma 88 takuda unorara ndakunzwa iye ndatorara mumba iye ndiye wakatouya pamukova akanoka pabedroom pangu mama mama ndikati wee zvikanzi aa ndiri kugwara ndikati uri kuhwei ndisati atombobuda ndichida kupfeka kuti ndibude ndiinde mumba maanga ari wanga watotanga kugomera mwana vava kani ndofa vava ndava kufa ko chii haa ndava kufa kani haachatozivi zvaanenge achiita mwana unongoziva achitaura nguva iyo asi zvimwe zvose unenge asingachazivi zvokuti chero ukamubvunza kuti unodini unenge asingachazivi Ndobva ndati ngatifonere mota, ndokufonera mota. Ndobva yaiva mota yatosvika pamukova, chimwana chiya ndobva chabuda. Wanga akaita semunhu wakaiswa mubepa plastic hmm. akaputirwa. Asi mukati imomo muchimwana imomo manga muchitori ne ndingati ropa ranga rasviba sejira iri. Hmm. Kamwana kacho katosviba kuti uti munhu kana kuti chii. Ai ndakatotya kugamuchira kati hezvo ko chii chava kubuda ichi. Chii ichochi ndichinobvarura chibepa chiya kudai. Ndopakati chimwana chiya mavoko ayo kuti munhu kana kuti kuti chii zve zvisingachataridzi kuti munhu eh. tichibva tatongotakura mwana uya nechitunha chiya tichienda nacho kuchipatara ndichingonomusiya mwana uyu kuchipatara achirapwa iva badero hamumutarisi zvese zvinge zvakati fuse mavoko hamumutarisi akazvimba zvingamboiti achirapwa achirapwa zvichipera futi hmm. ndati ndeyechifoka iyi hmm. yechifive ndokubva aita futi ndokubva paitawo mumwewo unoitawo zvechiprofita akati ngaauye kuno hmm. ndokubva aenda kunonzi kumateni ndokwakanogara ikoko kuma 33 mimba yakwana ichi wanga wava mwedzi wechinaini handiti ndokubva ndafonerwa zvikai mwana wenyu kuno waita futi zviya tichitora futi motikari tichienda ikokuya tichinoona kuti mwana uyu wakukumuka wasvika apa uyu chimwana chacho icho chena hana undomboda uchitaridziwa ndakati aa zvezvana zvenyu kana regai nditore wangu kana chinofa anofira hake kuchipatara ndichimutora achiita same kugwina zviya zvekuti unobudisa rurimi kudai kuti titi zvipusha kana zvango mwana iye angobuda agwina kudero zvatopera chero bp inenge ichinzi bp chipatara panenge pasisina tichibva tati ah zvadarika ndechi 5 yechi 6 tikati aiwa inini vana vangu ndine vana 5 vasikana hakuna wakaita dambudziko 4 vakomana hakuna ane dambudziko vose vari kupona zvakanaka vana vavo avo vachipona iye iwoga ndiyo nedambudziko iroro ndichibva ndati aiwa chero ndichiruza regai ndiruze ndobva ndaenda naye kuspecialist handimo maziva maspecialist munoziva kuti anobhadhara mari yakawanda sei mm. Ndichinobhadhara mari yaibaya mainjection epamwedzi, handimoziva vanobaya daily, waibaiwa jekiseni re200 us remwedzi, asi achibaya zuva nezuva. Wozoti masikani masikani waitorwa masikani ema30 dollars pazuva rimwe chete, waitorwa masikani 5, vachida kuona kuti iropa here rakakanganisika, chibereko here chine problemu, mudumbu here mune dambudziko. Havana chavakadii chavakaona. Zvakangopera zvakadii. Ndobva takambochovha, tichichovha tikati, a uyu unofunga takunda uyu. Izvo tai takavandikwa yakwana ichi9. Ndokuti akati andoya ndomuoparetera kuChinhoyi musi wa13 mwedzi uwo uyu wapera uyu. Ndobva ndaenda nemwana wangu kuChinhoyi. Ina handambogara pasi, handakurima baba, handakurima ini, ndichingombeya nemwana uyu. Tichibva taenda kwadoctor kuChinhoyi kuya, doctor vati, "Ah, toda kutangira mhepo iyi inourayira pai mudumbu, regai tiite operation timubudise 9 months dzakwana." Mazuva ake anga angosarwa newiki kuti achikwana chaiko chaiko. Doctor robva vamucheka operation. Wakachekwa zveshuwa, wakachekwa kuma3, mwana kuchema zvakanaka, kutonzi tengai mapamba nani mukaka preparation zvose ndinaye ndinaye. Ndatenga, ndikaverenga mari dzandaverenga paro dzotori shoma pane mari dzandakashandisa pamwana uyu. Ndichibva ndarezuva retatu, iye ndiye wakatanga kurohwa nezvinhu zvacho muchipatara. Wakatanga kuti, "Mama, mama, ndakutogwina ini mama, ndoda kugwina." Maziso achidai pinduka. Ndikati, "Ko wagwina waita sei?" Vachimhanya doctor vachimucheka BP, zvikanzi haana kana BP, haana kana dambudziko. Ko chaakuda kugwinhisa chii? Mwana wake uko ari right. Ko nhaiwe waita sei? Ndikati, "Wadii?" Ah, wakutotaura zvingachagosisiki. Doctor vachiti, "Aiwa, regai ndimuba injection." Vachimuba injection rinopisa, kwaitoda kupisa kuda zvakahwa kutsva, zvikabva zvadii, zvidhoma zviya zvainda. Pakaita vamwe muprofita anogarawo kwedu ikoko, akati, "Ndaona pasvika mhepo yatumwa kuda kutozotora mwana, mhanya nefoni ndiitire munamato mwana izvozvo." Ndobva uye ati, "Handichakwanisi kufamba." Paakangokwanisa kukambaira, wakakambaira achienda kumwana. Ndobva angonotsveta foni iya pamwana kudai. Paangonotsveta foni pamwana iye, anga asingagoni kufamba, asingazivi zvaanoita. Ndobva adoti we chimwana chatakati kakaita rutatu, achibva aita tsvina nemufuro, ropa mumhino nemumuromo, mwana achitanga kudhirika apa kuti asarohwa netsana. Achibva mwana uyo atodii, anyarara. Havana kuna, hapana wakauya wakandifonera ndichisevera. Ah, ndawati zvapamha futi. Ndikati, "Handizvozvo, zvaitika futi saizvozvo." Ndini ndakanoviga chitunha chavo, ndakabhadhara mota yekutora chitunha kuenda kunoviga kumakuva nemukwasha wangu, murume wake uyu, neumwe mwana wasisi vavo ivo vanoreva kuti vakauraya, uri muno muHarare, ndiye wakakwanisa kusvika. Akachida kuti musandireva kuti ndadini, ndauyavo kuno. Tichiviga tiri vangani? Tiri vatatu. Ini handizi kuti hangu vakazoudzwa nani, ndati makazozinzwa ndiye watakaviga naye mwana wenyu. Ah, ndimi makatouya. Ndii ndakatozovaudza, ndakaviga nemwana wenyu. Ivo baba nomo vakaufonera. Ehe, ndichibva ndichienda kumba kwangu, hakuna wakada kukwira bhazi kana kuuya, chero dzose dzaidzoitika kuti vauye kuti vati severe zvinhu zvambofamba sei, ngatifambei. Ah, zvokuti ndakademba musi wandazoona sekuru pafoni. Ndazotora nhamba dzavo, ndataura navo, "Sekuru, muri kupi?" "Ndiri kwaka." Ndakatodemba kuti dai ndakagara ndavavona hangu nhumbu iyi yekupedzisira isina kudini, isina kutsakatika, pamwe vaitibatsira nokukurumidza abatawo mwana wake. Zvinhu zvandaparadza zvawandisa. Ndakagwadziwa chainipa kudaro. Ndaiti mwana, handimoziva kufunga kwevana, ndaifungidzira kuti mwana unozopedzisira kuti sei vana baba vangu vasina shungu namai, pamwe ndo vari kudini, vari kuzviita. Takafamba baba vacho nene, handa kutenga bhutsu, handa kurima. Ndairimisa vanhu kuti nditarisirei kumunda kwangu. Nanhasi ndiri pakati, handimoziva kuti zhezha rakutoliwa, nditori pakati futi, handisiko kumunda kwacho. Bwino iwe. Tichizoti kuna sekuru. Unoona tani nkhani yayo chita? Iwe unoona senhau yauri kuita? Iwe ufiti. Ya, yakaipa. Ha? Yakaipa. Chireva basi. Taura tu. Leva drop. O inini ndokubva ndazoona sekuru pafoni. A, ndikati zvinhu izvi kana tingagari pasi. Ndobva ndatengesa chibage changa chasara mumba. Ndikati regai tisati tichiita mari cho, izvozvi vana vangu vari kuita mari cho, kana sauti chaiyo mumba mangu izvozvi handina sauti chaiyo. Handakatoti chero ivo vanezoro. Ndakati kandoenda kuna sekuru, ndichachema kuti, "Sekuru, chero mune 50s bhondi hayo, mundipe ndotsvagawo sauti, sauti chaiyo. Vana vangu vari kukumbira muraini, handina kana mumba chibagwa, handisisina kana chandina chine nhau." Ndikati, "Ah, regai titengese zviripo izvozvo nembudzi, nditengese dzasara, ndidini, ndimboenda nemwana kuna sekuru, ndinozvitsvaka kuti chii." Ndobva tauya pano pasekuru. Sekuru ndopa vakazobudisa nyaya iyi. Taenda kumba uku tikavaudza, isakafamba semhuri yekuvarume vangu. Taifungidzira kuti ndokwazviri kudini kwazviri kubva. Sekuru waka akachenesa vakati aa vana vari kuuraya munhu ari kuuraya vana ndeava eh. vana veuyu. Hakuna kuti kumhuri kwenyu kune munhu uri kuuraya vana veuyu eh. ndeivava. Saka chiindai tikati havabvumi. Sekuru ndobva vatipa mushonga wakatipa. Eh. Ndobva tasvika kumba tikageza sekudaro zvekutsanangurwa patakaitwa nasekuru. Ndobva tachituma munhu kwamambo tikati haisi kuti tinange vana tezvi vakwasha zvinonetsa kuti ngatifambe ndobva taenda nekwamambo. Ndobva vasvika vakomana vakatsanangura nyaya yekuti ah, kwadai nababa tambofambawo mambo tokumbirawo tikumbirire vana ava eh. timbofamba tisechi semhuri ndobva tauya pano watakakwanisa kusimuka nawo ndivavo ava kwai vakaramba vachiti nandisimuki kana pasina hama dzangu eh. Ndobva tauya kuno kuna sekuru. Ndozvavanoita vese vanhu vanongoti hazvisunge pasina. Eh, ndobva sekuru vati hazvina basa imimi mauya mm. makanaka. Ndokubva vaita futi go back to sender kuti mai vadini vauye pano nhasi vari pano vasekuru pano. Saka enda ingochemawo kuti ivo kana kuri kuti chokwadi chokwadi vazvipira kuti vanoda kusunungura. Ini handina chivi navo chakanyanya. Mm. Chatongoda ndichoti vasunungure chii? Mwana wangu. Kana zvakavakamisa mudumbu vobvisa kana vasingachamudi sekutaurwa kwaitwa nasekuru aiwa kuna baba munhu unoamba mwana wake ndotora hangu mwana wangu ndodini ndogara naye asi nemukwasha wangu handina kana kuti ndingati wakamboti pfutseki kana zuva rimwe pataitofambawo nyangwe yemukwasha waitowawo neshungu mari haana kuda ndo vanomusungira kuzvavo zvo kana sendi iye zve ndakagara pandava nemazuva kana kuti vandipe sendi rekuti oitenga ibhanana hakuna ndakangogara eh. ini chakazondigwadza baba ndichipedzisa hangu ndichivhara eh. Musi wakaenda vana kwamambo baba eh. severe vangu vechirume kwai vakataura muromo wekuti vanotinetsa vanoda kuramba vachifamba sei takambofamba kwaisi mhepo iri kumba kwavo ndivatete vavo vari kuuraya mwana weuyu hmm. ndikati haiwa zvose izvozvo hazvina kushata hade kwasekuru sekuru ndivo vari kupedza chi nyaya dai taiziva kuti ndivatete kana dai taiziva kuti ndivo kudhara kwose eh. ndinofunga dai zvisina kusvika apo dai takangotaurirana kuti ko muri kuzviitirei regai ndosaka takauya kwasekuru vakatibatsira nhasi ndiri pano ndiri kuvimba kuti sekuru vari kubatsira mwana wangu uchadini uchaita zvakanaka tapinda muno vasati vauya zvakauya zvidhoma eh. muno umu takarara umu mwana uya wakatambura vakazvinzwa vachatsanangurawo kana vakazvi vaiva pana ndovanga tava navo zvikai kungwara kuda kufumbura musha wangu ini kundifumburira musha wangu manje ndoda kukuona ndakapinda pakawanda ini ndisingabatwi ende ndakapinda pakawanda ndichikoneka imi iwe ndimungandigona eh. hamutigoni hamutigoni vatete vacho vakazouya futi vakati nhasi zvapera ah, ah. mauya pano pasekuru mainditi dambudziko ndiyo rikudla vana eh. wazviona here jeffias baba vako anonzi jeffias eh. Jeffias nataona muri kupi ndobva vati tiri pano imo mumasofa umu zvikai matambura nguva yakareba maiti inini ndiri kudlirai vana bhodhi handisi ndinodla vana venyu mamuona kamuroyi wenyu ndakakuudzai nguva yakareba kuti fambai muchazvidini muchazviwana nhasi masvika pano ndiri kuda munhu wadaidza watidaidza pa wadaidza zvidhoma izvi nekudaidza muroyi pano eh. kana vasina kuuya sekuru vanga vanochaisa mm. zvika kana vasina kudzoka isa hatindi tinogara pano tigovaudza kuti maa makaoma eh. ndokubva tawo havana sekuru vanga vari muna vakati aiwa tochikumbirawo chiregedza mwana muchiinde eh. mwana achisara hake vachauya mangwana sekuru vacho Ndaifungidzira kuti tichadzoka sekuru vangu eh. hatina kumbozviona nanhasi. Saka ndinovimba kuti sekuru vangu ava ka eh. aiwa ndinovatenda. Ndisinganyanyi kuvasvora eh. nekuti ndo zvavakaona zvakafanira. Mm. Asi kana vakasunungura mwana wangu ah, kumhorosana kwataingoita mhoroi mhoroi zvapera. Asi ndongoda chokwadi vari muno kuti vati ndomusunungura ndiri kumuda here kumba kwavo kana vasingachamuda haisi mhosva ngarerere unodzoka ngavataure imo muno aya vari pano kuti ndichamusunungura kana kuti pane chavakamuitawo hazvina kushata vanongotaura vari pano tichibva tanyora pasi eh vamukurungai hero shoko Aiwa ini ndongoti sekuru ngavasunungure ndivo vanozvikwanisa ini handichazvigoni Ponogadzira uchakwanisa kutsutsura. Hauchakwanisi kusunungura here? Wafuna tiwa kusunungurire basi. Wakuda kuti sekuru wachi. Eh, vandisunungure ini handichazvikwanisi ende ini ndinoda kuti nomuroora wangu asachindivenga kana sekuru magona kuzvigadzira zvigadzirei sokuti ndimwe musununguri wavose Bwino. Eh. Vose vanotambura vanovuya vachifa vanovuya vakavora munovamutsa kasa nhasi ndati ndazvipira kwamuri imwi ini kuno ndandisingakuzivi hmm. kana imo muno muharare sekuru ndasingamuzivi eh. Tinotenda. Pane mubvunzo ndoda kuti ndibvunze mupindure vamwe venyu zvakati sei muchiti pamunonobatwa vanhu panoenda matare iwaya munongoti kana pasina veukama hwangu handisumuki. Aiwa, ipapo handirambi. Eh. Ndakanga ndine chishuviro chokuti hama dzangu dzigodii dzigozviwavo. Dziwe zvipi? Musunungurwe here? Mubatwe here? Mucheneswe Kana here? vaka handiti ndabakwa sezvizvi vozviziva kuti hama dzangu dza munhu mwana wedu wadini Wabakwa. wabakwa musunungureivo. Asi maizviziva here kuti muchanobatwa? Aa kuzviziva ndasingazvizivi. Saka hama dzenyu munenge muchida kuti dzizive. Aiwa kufamba ndozvaingoita kubva kare vanhu vanoti kana munhu mukada kubuda nemunhu kunei toraivo hama dzomunhu. Asi iwe waidziwambo kuti waidziwambo kuti chakupata papano. Hai. Wangoti apa munyabezi yafeki mbo. Dzingori n'anga dzefeki idzi. Hai ndangoti kudavo kuku ende ndaisingandozi kuti in'anga. Aiwa ndaingoti vaprofita va. Regai tivhare nyaya naSamusha. Iyo kayo Samusha. Vamukurungai manzwa vachichema vachitsanangura nhoroondo yemarwarire emuroora wenyu. Munoivharawo sei? Inini ndinotenda. Eh, kutenda kwangu shuwa mwana uyu, kana iye patinozoita ati eh, baba vaimbondiitira zvakadai vaidini ah, mwana uyu ndakamupemberera nembudzi chaiyo marovoro handinawo besi nehuku ndotenda pamusoro ndainyanyisa kumuda nokuti vabereki vake shuwa vakakurira munzvimbo medu matare avo ose mupaitika dzimhosva dzoti uya pamusha pedu. Handiti. Asi munhu ndivana mambo? Ah, chaizvo. Mambo ani? Ndo mambo Mberengwa. Nemi Nyamondo. Ah, sorry ndine kudziva ndapata ndapata mfumuka. Handina kuziva kuti ndabata Hai, mambo. hazvina basa sekuru. Ndine kudziva ndapata mfumu. Handina kuziva kuti ndabata mambo. Sorry kwa sorry mzukuru wanga. Sorry. Ndine kudziva uyu nkhani yake mamuno. Uyu murume uyu nhau yake pairi. Uyu mankwara akatenga ndiyakutsigira musha. Uyu akatinotora mishonga achida kutsigira musha. Haasi fiti yekuti adopata zvimwe zvikwambo zvake kuti muntu akabwera so angoreva kuti ha. Aiwa haasi munhu wekuti ndiye ari kuroya pamuroora. Anata. Aiwa. Uida mupata zvikwambo zvake. Uida mubatira zvikwambo zvake. Mamvesesa? Iyo ndikunama kana ndikureva? Ndikunyepa here nhava ndikutaura. Sekuru regai ndipindure pautaura. Ah, bwino. Iyo ndikunama kana ndikureva kana ndakuzvilimbikisa ndaenda kupatira kupani. Hanzi ndiri kunyepa here kuti nhau yako yawakaita iwewe yekuti wakaenda kunobata mishonga yako ndiyo ndakubatira ipo pano ndiri kunyepera. Zvakatotitorera nguva ndio zvamavachireva vana severi vangu ava. Bwino. Kuti paibuda mweya wewa. Bwino. Saka vaitidzima kuti tisatevera gwara chairo iro. Bwino. Hakuna kana chimwe chinhu kana kuti ndaivavenga vanhu vakuru iva chokwadi chaiko. Bwino. Saka nhasi kana zvabuda kudai ndinoti. Sekuru, zvamataura kuti wakandotsvaka mushonga wekutsigira musha zvakaitika ndoda kukurongerai ndaisina kukurongerai. Asi ndakati ndikukureva ndikukuudza. Zvakaitika ndezvekuti kwakatsvakwa vaprofita ivo vanoti vaprofita vokufamba vakatsvakwa vaprofita vaya ivo mazuva ndo avawa vachiwa gumbo. Ndobva vatsvaka vaprofita vakati a vaprofita vaya vakati a zvinhu zvauri kutumigwa izvi ndo zvinokupa kuti udini zvakakuwisa. Ndobva vadero ndobva vaprofita vaya vakuya vakauya vakapedza vhiki pamba vakagadzira minamato yavo yavaigadzira imwe yaiva minamato yemiti inotemwa vachingogadzira vachingokusha kusha kasa ndo zvinhu zvataiva tisingazivi kuti kuita kwaita vanhu ava vanosiya chii vanosiya zvakaipa pamba. Ko apa uyu bada bwera chimudza yonda kukata andachita makani natani. Ko uyu paakauya achitaura kuti ndiri kudaidza kuno. Uyu ndankata kwa mamuna. Murume. Akachita makani. Hanzi akaramba sei? Pakuyamba. Pakutanga. Somunhu asina chaanoziva shuwa hapana chakachimboziva. Hapangane kurodza mwana uripo uripo. Hanzi iwe zveshuwa panhau yekuroya muroora iwe Iwe uripo. Asi Asi nkhani ndakukatira iwewe. Asi nhau ndakubatira iwewe. Nkhani yakuisa mankhwara pamuyi. Nhau yekuisa zvikwambo pamusha. Zvinhu zvakuti iwewe ulimbikire basi. Kuti iwewe usimbe uone pana. Asi munhu akakuposa zvinhu izvozvo. Asi munhu akakupa zvinhu izvozvo. Ndiye akakuponyera. Ndiye akakukanganisira. Aiwa totenda ini hapana chendosora kwamuri. Ah, bwino. Mm. Asi ndikukuda asi ndakukuudza manje nkani yako. Asi ndizvozvo. Toda kuti zvigadzigwe se. Munhu akakupasa zvinhu, anokupasa zvinhu zvabesi. Munhu akakupa zvinhu zvakakupa zvinhu zvisina basa. Wapesesa? Ndozvikusokonesa. Asi iwe ufiti bapa kana kuyema muntu wekudyarira. Asi ava iwe kana wekuroya muroora kana kudya vana muroora iwe haupo. Wapesesa? Bwino kuchira manja. Nziombera maoko na sekuru. Bwino. Sorry kwa sorry wapita mchana tiu kanengo apa lero ndio mfumu. Lero kuochira kwa tiu. Hanzi nhasi wewe urishe hako asi nhasi wapinda mudara sekuru kanengo. Lero uchira uchira pomwe. Nhasi umbera futi zvakare dzokorora kuombera. Ah bwino. Ndakachokera kukuno. Ndikange ndabva iko kuno. Ndikafika kumwe kwako. Ndikauya kwako kumusha. Ndichadzosera manja. Ndichadzosera maoko ati kukuomberesa. Wapesesa? Haa sekuru zvokwadi zamai pamunogona napo nokuti zvinhu izvi zvichiuya hatina kuziva kuti zvakaipa. Ah, bwino. Eh, vanhu vakauya sevano rudo gwamwari kanti vanhu vakadi havo vakaipa tikazvitambirawo tisingazivi. Uyu paakafika pano anatanga kuganga kuramba achiudza iwe ndakukata. Vaya vasingachizivi ava. Kuzomuudza kuti iwe nkhani ndakukata njii basi. Hanzi uyu paakasvika pano ndakasvika pano ndikamuudza kuti ndiri kubata ndiri kukubata Asi nkhani yakaenda kukatira iwe Akaramba. kufuna manje asi ndakukata wabweramo iwe asi ndakukata. Asi iwe ndakange ndisina kuraidzira panhau iyi kuti ndikubate asi nenyaya yekuti wapinda mudare rasekuru Kanengo. Ndokubata pakuroyi. Wamvesesa? Imba imba pandofanana namupurisa mbo. Imba ndakangofanana nemupurisa. Tsutsuka pano kupinda musidhadho. Ndichibva ipo panapa kupinda mu. Waona munhu wambanje. Mupurisa akapinda mutown umu akaona munhu ari kusvita mbanje. Amanga. Anongosunga. Akaona munhu akumenya vantu. Akaona munhu ari kurova vanhu anongosunga. Amenya munyara. Akaona munhu ari kuputa dombo anongosunga. Wamvesesa? Wamvesesa. Ndongani yako basi. Ndonhau yako iyo. Wakangobatwawo. Zvokwadi vanhu vakatiresvera. Ah, bwino. Eh, Vagadzirwe vanhu. Ah, bwino. Nekuti zveshuwa pakambofa vamwe vavo vamai vakambodzimba pamba. Bwino. Naizvozvi futi. Ndongani yacho basi. Saka zvinofanira kungoti zvigadzirwe Funa kutsudzura. Zvaingova zvinhu zvanga Iwe, iwe mwana akazanga Anzira vakadzi vangani? Vakadzi wako. Vakadzi wako vangani? Ah, mambo. Vapenyu. Vapenyu. Pai manga mune vangani? Ai mamune vangani? Vane vakadzi vanokwana 4. Apo sana nangasi. Apa usara vana vangani? Ndiye chega. Ngachire kadzaka adapita kuboni. Hanzi ngaataure kai kuti ko vamwe vake zvavanga vari 4 pabarika. Nhasi unasara Aiuraya mukadzi vakadzi wako. wombani. Ko vamwe vese vakafa nei? Ngaataure kamudzimai wenyu. Anauraya mbani. Ndiani akauraya vamwe? Sekuru, ini kana vari sisi vangu chaivo vakafa tiri koko kugoko. Havana kuurawa neni, zvinotoda kubuda chokwadi. Vakaurawa nomweya wokwedu, wokwedu isu. Amwe atorwa. Ivava vatogwa ndivo vandakarowa, asi uyu hayi. Aya bwino. Vatorwa makaita sei? Ndakavarova. Ndivo vandakarowa nemhepo iyoyo ndosvika yokwangu, ndeyokwangu mhepo iyoyo, haisi yokwanhingi. Aya bwino. Apa kuvhomera iwe. Ukuziva kuti mukadzi wakara naye chirombo. Hanzi uri kuziva here kuti mukadzi wauri kugara naye chikara? Ah, ndinotenda. Hanzi unoziva here wokugara kwete maiziva here kuti chikara Ndinobvuma chaizvo. Saka apa friend munambane ka. Ava vanondibetsera kuziva kuti mai vakamanopedza gore vari kwavo. Ah, bwino. Tamirana izvo. Nenkhani imeneyi ka. Idzi taiwa- asi vakatidzoka chete va- va- Iwe. Saka apa iwewe uchakara nawo. Hanzi saka apa baba handiti muri kuenda henyu kumba kamunogara zvakanaka. Ah, tinoinda asi papfungwa dzazingandidariki nokuti mai Vemuroora. Vamwene vemuroora. Amwene vari vemuroora. kupani saka zvanga ari mboisuri ndinotenda kuti ah, vanga achitotibatsirawo zvimwe zvinhu kana kuti yango ndikatenda kutosopa zvokuti zvomusha vanga achizviita hayi yapera Saka apa ndifuna mukagasa dzamara basi mpepo iyo ufiti basi. Hanzi anoda kuti munogarisana zvakanaka nekuti yapera iyo mhepo yehuroyi Imalize lopano. Hanzi ndiri kuipedza Ndakam- Ndakamukwesha dzuda, Hanzi muri kuona ndakamugera zuda. ndakamupasa nyora dzaufiti Ndakamutemera nyora dzekubvisa uroyi dziri pamhanza apa. dziri pamhanza idzi. Dzamara. Hanzi zvapera. Tamvesana. Zvapera baba. Pana apo mene mhosva pana kugumbuka bona mafana ndoda mbani. Hanzi pane apo muri mhosva here kuti ari kugumbuka nemashoko andiri kutaura nasekuru. Ah, hapana. Asi ini ndinongova nemhinduro yokuti pamunhu uyu wandataura uyu, Ndanga ndichida chokwadi kuti nyangwe sekuruwo vachise chavo mhepo iyi Iwe kana usina kumuuraya chadiuraya kachidiulipo. Aya vasekuru, imi muchenesewoka. Ndayakomana kana Eh, iye ataura ndinoda kuti kuti ah, mhepo uyu iyi patu apa. ichisiwa, Eh, eh, mhepo ndiyo asi kwangu muchenesewoka yakauraya apa kuti umwe apa. Eh, yakauraya umwe wangu kasa ndiyo kwangu ndiyo iri kuita izvozvo Eh. Eh. Saufuna kuti mhepo ichoke one. Eh, ndoda kuti ichibva mhepo iyoyo Ah, bwino ndokutsudzura ndilipo Eh. pano. Ah, ndikusunungura Bwino. ndikusunungura ndipo pano ndikusunungura Mfumu, mangwana mfumu. Eh, Ishe, Ndokumbira mboregerero ndakupata iwe. hanzi ndokumbira uregerero kukubatai. Sorry kwa sorry wabva. Hanzi ndine urombo rasekuru. Ndakubatai kuti muri muroyi. Ndinokudziva kuti wafu. Ndinokudziva kuti mfumu ka. Ah, ndakuziva kuti muri mambo. Dai ndakaziva kuti mfumu. Dai ndakaziva kuti muri mambo. Ndakutanisa kuseri basi. Hanzi kudaidza kuseri kuti mukuzive kuri kuseri. Ko zvine basa rei Ndimambo, ndo zvine basa ndimambo. naizvozvinosunga mai vake Kurisa musuka masuka mama. Eh, munosunga mai vake Apa ndafuna bvuto kukhala kumwe kuchakuti pamuchandipasa. Hanzi amuna andiri kuda nzvimbo mushe wekuti ndigare kuchegutu zvino chandipa here nhai. Ndibwera. Eh, kumberengwa Ndibwera kumbereko. Unipasa mvuto yacho. Hanzi unondipa nzvimbo here? Ah, nada ndipasa lini. mwana wamambo muranda Ah, nhai veduwe ini pano ndiri mwana wamambo futi Bwino. Mambo ani? kuchipingeko Ah, bwino. Ayi ayi unonipasa mvuto. Manje awa nyanzapa. Angapasa mvuto ti umwe. Ah, anopasa tiyo. Ah, bwino. Ah, zvakanaka. Ah, tinotenda. Ah, Sekuru, aiwa gadzirai zvenyu Iwe umafara unotani umafara kuvantu. Kuza. Hanzi iwewe mashoko ako ekupedzisira. Muzukuru iwewe mashoko ako ekupedzisira. Imi Unotani namai muri kuti chii kuvanhu mune nhau Usachani dzenyu? vantu. Muri kuti chinyi? Umbembera. Muno Eh, mafara. Hanzi mashoko amudamboudzawo vamwe wese ari kunze uku ndeyekuti chii? Ini ndoda kuti nditi aiwa zvinhu zvandakaita Bwino. zvose kumuroora nhasi ndada ndizvisiyawo pana pana sekuru Bwino. kuti zvichitogwa nasekuru vadzosere kure. Bwino. Kana iri mhepo yekwangu ngavaidzosere kwakare. Bwino. Vanoshanda nayo varidzi vayo. Bwino. Tinotenda. Ndinoda kubva sekuru, ndine mubvunzo wandinoda kubvunza panyaya yeback to sender. Vazukuru vanoti eh, ndaenda sekuru ndakawirirana vakati tiite back to sender, asi hazvina kushanda. Apa ndikunzwa mukuti pakaitwa back to sender ikashanda. Panofamba sei pa? Pane zvimwe zvinobvuma, pane zvimwe zvinoramba. Ayo zvese zvinomvuma basi. Hapana zvinoramba, zvinhu zvese zvinenge zvatonzi nasekuru zvinoita paback to sender zvinoita. Unzi wambo kana pamwe wankwara vai. Unoziva paya ukamwa mushonga papa. Umwe akapaswa poison mumuno mense. Mwese muri pana mumwe nomumwe akapiwa poison. Vamwe amfiseri. Vamwe vanofa. Vamwe vanonoka kufa. Vamwe vanonoka Asi kufa. vanozofa basi. Asi vanozofa pamberi. Mvesesa? Ndikubazwa sekuru. Saka chimbumisa mbo chimbononoka mbazvichiita basi. Hanzi mishonga yese iri back to sender inoita asi maitiro ayo haiti nezuva rimwe zvinosiyana siyana. Mvesesa? Aiwa, maita basa sekuru. Ah, bwino. Nekuti eh, mubvunzo iyoyo ndinogara ndichiubvunzwa ndichinzi ndakaenda kwasekuru. Ah, komsa Takaita back to kumenye sender. kupano. Hapana chati chaitika zvino Ah, inguva. handitika. Aiwa, ndinotenda sekuru. Sekusatambura nemudumbu. Wasopitira wosho, kasipitira wosho. Mbira. Ah, bwino. Anenge achafuna arapasha ndichakupasai numero dzacho muzatenga dzekumenyera mbira. Anenge achivadawo kuridzirwa mbira, achivada ndinozokupai nhamba dzawo motaura nawo nokuridzirai mbira. Akuridzirai kumui. Vanokuridzai. Waoshodzera kumbani. Hosho unonzi zita rako? Clifford Mugoni. Udatenga? Mukadzi. Wakaroora here une mudzimai? Ah, mukadzi handina sekuru. Ah, bwino. Mumwe pono. Apo wembira apo. Ndimeitwa Tawanda Mugoni. Bwino. Uda mukadzi? Une mudzimai here? Wangu ndinaye. Ah, bwino. Ndewe pomwe? Ndinoitwa Anselm Ndove. Una ngazi? Une mudzimai? Mhuri iriko. Ah, bwino. Iwe wango iwe band master wacho wewe umboimba basi pasina mbira basi. Mboimba chete wewe pasina kuridza mbira. Vakapera nehondo, vakapera nehondo, vakapera nehondo. Iwe tairira manje. Vakapera nehondo. Nehanda musango dema rinoera, baba we ndodzungaira mambo, ndodzungaira mambo, ndodzungaira mambo. Nehanda musango dema rinoera, baba we ndodzungaira mambo, ndodzungaira mambo, ndodzungaira mambo. Chimenya mbira manje, timbi manje, kachienda manje. Ah, bwino machita bwino. Ndani tiyambe ntchito.